We're going. And turn upon them session. 24/7 studio. EM wachigadzirende futi mukeda obva achidhadhamura obva achiregedza king wachibata take you fedha ngoma dzacho ndadzimedheta ndiri pambedha kuti ngoma dzacho ndo dzakanditengera mbedha king chindebelenechi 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 shona chindebelenechi shona ndinokune chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndozvigona chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndinokune chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndozvigona nyakutenda zvinoreva ndinokuda nyakulandela ndokutevera ndakaperera ndinomerera king ndalipenise stendo sami isoka sami nangichida kuti futi mumwoyo mangu rudo rwakareba kuita unge mugamu rwakadzama kuita kunge dhamu pakamisisanga sondela dhuze funisihlale chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndinokune chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndozvigona chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndinokune chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndozvigona stangu sami ngaproposa mfuna ukuthi uwe mfazi wami mafotofoto sendela dhuze sitati foto snapi wakazvarwa zvako une shepi paunofamba zvanzi wamubhebhi anosidira padhuze rowaklebi danga rako nderemvura yepatepi paunosvika ndinobuda mazisweti inini newe iwewe neni sing inini newe iwewe neni king inini newe iwewe neni mina ngawe chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndinokune chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndozvigona chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndinokune chindebelenechi shona chindebelenechi shona ndozvigona EM wachigadzirende futi mukeda obva achidhadhamura obva achiregedza king wachibata take you fedha ngoma dzacho ndadzimedheta ndiri pambedha kuti ngoma dzacho ndo dzakanditengera mbedha king chindebelenechi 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 shona